Tereri tinokugamuchirai kuchirongwa chedu mangwanani ano mapisarema chapter 5 verse ya 3 Jehovha muchanzwa izwi rangu mangwanani mangwanani ndichakurongedzirai munyengetero wangu ndichirindira. May the Lord bless us each morning patinosimudzira minyengetero yedu kwavari tichirindira. Zvakakosha kuti nguva nenguva yatinokwereterwa naMwari tikwanise kuwana nguva yekunamata and we commit our duties for the day, maoko avo. Tichava nenguva yekunamata, ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokuvongai mangwanani ano. Nekuti mutsa tiri vatano, tinokutendai for the gift of life. Nekuda kwekuti vakawanda vanga vachishuvira kuona zuva ranhasi, who are not. For us, vamakweretera mukana. Wekuti tinzwe shoko renyu richitaura nesu, tinokumbira kuti dai mungava munova nesu mutibatsire. Mugotisimbisa nekutirangaridza kuti imi Mwari muripo kutiregera zvivi zvedu nekutibatsira kufamba mukati metsoka dzenyu. Uyu ndiwo munamato wedu muzita raJesu Muponesi. Amen. Musoro wedu wenyaya wezuva ranhasi unoti tsimire ngoni. Nhasi tichambobva kubhuku raExodo kwatatiri kudzidza about Moses, the Israelites, promise yaMwari yekubva kuEgypt vachiendeswa kuCanaan. Toda kumbotidzokeizve mbichana kuuya kubhuku raGenesis. Tikuda kudzidza isusu tichibva pana Genesis chapter 49 kubva pavhesi ya 5 kusvika pavhesi ya 7. Ndichaverenga muteereri. Simeon naRevhi vana vamai vamwe. Minondo yavo inhumbi dzokurwa nesimba. Mweya wangu rega kupinda pakurangana kwavo. Kukudzwa kwangu rega kusanganiswa neungano dzavo. Nokuti pakutsamwa kwavo vakauraya vanhu. Nokuda kwavo vakagura marunda emombe. Kutsamwa kwavo ngakutukwe. Nokuti kwakanga kuru kukuru. Nehasha dzavo nokuti dzakanga dzakaipa. Ndichavaparadzanisa pakati paJakobho nokuvaparadzira pakati paIsraeri. Tinoda kutenda Ishe neshoko. Tikaenda pana Genesis chapter 49. Tinosangana naJacob achipa zvikomborero to his 12 sons. Now pari kupa zvikomborero apa, Jacob akunzwa kuti iye apedo nekufa. Saka anoti ndisati ndafa, rega ndipe vana vangu zvikomborero. Saka anodana vana vake 12, otanga kuvapa zvikomborero. Pakupa vana vake zvikomborero nawo, patinoenda pavhesi ya 5,
There is something unique that we see. Kuti Jacob, instead of pronouncing a blessing, he says something against vanavake vari two. Vanavake ava was Simeon and Levi. Now Simeon and Levi, vakangarvana the third and the fourth born sons of Jacob. But now Jacob, instead of pronouncing a blessing, amba aita chimwe chinhu chisina kujairika. Chimwe chinhu chisingafanire kuitwa nemubereki. Anobva ati no, vakomana ava two, Simeon naLevi vane problem. Vane problem yekuti vakomana ava vane hasha. Saka nokuda kwehasha dzavo vakomana ava vakauraya vanhu. Vauraya vanhu, inini I don't want to be part of that history. Andidi kuti moyo wangu uve pakati peportion yevakomana ava. Nekuda kwekuti wakauraya vanhu. Omva ati kutsamwa kwevakomana ava ngakutukwe. Nekuda kwekuti vakaita zvakaipa. Vakakomborerwa vabereki. Vachiri kurangarira mukati menguva dzatinorarama. Kuti vape vana vavo zvikomborero. Now iyi inyaya yatiri kungodarika nepo. Uchaona kuti mukati menguva yatiri kurarama. Vana vazhinji vapararira mukati menyika. Vakushayiwa parental guidance. Because vabereki are too busy looking for the dollar. And in the process they fail to address the things that are important. Vabereki are too busy doing other things. Vokanganwa kuti vane mhodzi dzavakapuwa naMwari. Kuti vaguide vana ava nekuvatungamirira mukati mekufamba kweupenyu. Children are indeed a blessing from the Lord. Kana Mwari watipa vana, chiwo chavo chekuti tivabatsire kuti vafambe munzira dzake. But it's not always that as parents. Kana tabatsira vana kufamba mukati menzira dzaMwari, ndizvoni zvavachaita. Kunyangwe ni Jacob akanga arayira vana vake kuti vaziye Mwari wekumusoro kudenga. It's not the decision that they did choose. Saka indeed it is true that as parents sometimes we will teach our children the ways that they should walk in. Remember Proverbs achitotaura, anobva ati train up a child in the way that they should go, so that when they are old they will not depart from the way. It is true that as parents there is a way that we have taught our children to walk in. It is true that as parents there are foods that we have taught our children to eat. It is true that as parents there are clothes that we have taught our children to wear. It is true that as parents there is a language that we have taught our children to speak. But what zvinooneka kuti dzimwe nzengo vana vedu vane nzira dzavanosarudza dzekuti vafambe nadzo dzisinei naMwari. Saka kana vana vedu vasarudza nzira dzakadaro sevabereki, of course tinoshungurudzika, but hatifaniri kubva tazviona sekunonzi tiri hopeless. Nekuda kwekuti Jacob akanga ane vana vake 12. Yes, he had told them to do the right, but here are two young men who decide not to walk in the ways that their father had taught them. Ngatidzokerei kuna Genesis chapter 34. Now ukaenda pana Genesis chapter 34, zvinonzi munyika yakanga achigara avakomana vakanga vane hanzvadzi yavo yainzi Dina. And Dina akanga ari musikana akanga akashonaka chaizvo. But zvinonzi musikana uyu akabva achiwa nevakomana vakanga vakavatenderedza. Achiviwa kudaro vanosvika pakumubata. Saka vanosvika pakubata musikana, vamubata zvinonzi baba vake, vanoenda vonoona vanhu ava. Vobva vati ngatiwiriranei kuti toita sei kuti tirizove nyaya iyi. Varume vakanga vabata Dina, vobva vati isusu tinovimbisa kuti we will make good of what we have done. Tichapeya isu damage. And ticharora musikana uyu. But no, Simeon naLevi vanoti vaenda wobva watinova nawo vakati jairira mhani. Mangwana vanobva vawirirana kuti ngatitangei tavati vanava. They have to be circumcised. But vava circumcised vochizorora Dina. So vakomana vaviri ava vanoti when the men of Shechem were still in their pain, varume vaviri ava vanobva vaenda vonosvika vonoveura varume vese veShekemu vari two vouraya vanhu. Afterwards they feel kuti they had been vindicated nekuda kwezvakanga zvaitirwa hanzvadzi yavo Dina.
nauteerera mwana wamwari hasha idzi vakomana ava vakanga vasina kudzidziswa nababa vavo but it's because it's something chavakangofunga kuti vaiti ndobva vadecida kuti that was the path that they were going to follow and in the process vanopedzisira vauraya vanhu notwithstanding the promise that they've made teerera mwana wamwari pane zvimweni zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu nekuda kwekuti kune madzibaba edu akabata zvinhu zvakaita nao ukatodzokera kuna Genesis chapter 4 tikatreka nyaya iyi kwayakatangira tinoona kuti kune zitate guru rainzi Lameki zvinonzi rimweni remazuva sekuru Lameki vanoti vabhwekana wobva vati teererai madzimai aLameki inini ndinouraya munhu nekuda kwekuti kana ndikajairirwa ndine zvandinoita teerera mwana wamwari notwithstanding kuti Jacob later on became the chosen of God and notwithstanding that Jacob had chosen to teach his children in the ways of the Lord but pane dzimweni tsika dzaifamba negeneration dzakawanika dzichizoita manifest mune vana vake vari tu so hazvina basa kuti muri munhu wechechi hazvina basa kuti muri elder hazvina basa kuti munopfeka bhachi but pane dzimwe tsika dzinopinda mukati mevanhu dzekuti mukasachenjerera muchadziona mune vana venyu pane dzimwe tsika dzinowanika dzekuti mukasachenjererai muchatofamba nadzo hazvina basa kuti imi muri mai vanotopfeka uniform dzimweni dzenguva unozonzwa mai vanopfeka uniform kana vajairirwa wobva vati no ini ndiri chiera kana ndiri chiera vanondiziya zvandinoita inyaya yekuti pane dzimwe tsika dzinoitwa nana chiera dzekuti kana vakajairirwa vanhu vanofanira kuvaona unonzwa munhu akuchara kuti no isusu tiri ana sambiri saka ana sambiri haafaniri kungodheererwa inyaya yekuti munhu anenge akufunga kuti vanhu vamujairirwa bhachi rekuchechi omboisa paside pane dzimwe tsika dzinofamba mumagenerations dzekuti tikasangwarira dzichawanika dzichitibata that's why you find that Simeon and Levi notwithstanding that they were children of Jacob vanowanikwa vachibatirwa neukasha wekusvika pakudecida kuuraya vana vevanhu saka it doesn't matter that you are a child of God pane dzimwe tsika dzemadzibaba dzinoramba dzichititeera dzatinofanira kurwisa that's why you find kuti mumwe nemunhu ukatresa throughout the generations unowana vari vanhu vemadhiresi vakangowana munhu apeka chete they want to experiment notwithstanding that they are an elder it's part of their genealogy itsika dzemadzibaba now pane dzimwe tsika dzemadzibaba dzatinofanira kudecida kuti hatidi kufamba madziri notwithstanding that madzibaba edu akafamba madziri nokuti hazvisi zvese zvakaitwa nemadzibaba zviri korekti hazvisi zvose zvakaitwa nana tete zviri korekti hazi ese mazita atakapuwa ari raiti vamwe mazita atinenge takapuwa mazita ana mbuya vaizivikanwa nebute nedoro iwe ukada kuteedzera zita rambuya vebute nedoro uchaunganidza vanhu vose kuvakokokoredzera kuzvivi saka zvakakosha kuti iwe usarudze kuita zvinhu zviri raiti tikatozotresa tese tichaona kuti zita teguru redu ivi rakabva pamberi pamwari pamwe chete naadhamu murume vake vakadecida to do what was wrong so no wonder why sin reigns in our bodies saka zvemadzibaba ukada kuzvitedza uchaona kuti kune kwazvinoendesa but zvemadzibaba izvi toniyi nazvo nekuda kwekuti zviripo zvinokonzera chii toita sei kuti tisununguke pane zvinhu zvemadzibaba tichateerera mutauro anoteera tikati tichitarisa pane musikana wandakambogara naye pasi achinditsanangurira zvinhu zvekumusha kwavo akabva nditi kwedu ukauya nemukomana waunoda kuti akurore chaizvo hauyi ndikabva ndati hindava muchidaro zvikanzi tete vangu vakati vanhu vaungana kumusha vakuti vakufanira kuroorwa mukomana aifanira kuvaroora haana kuuya wechipiri wavakazodana naye ndiye akauya tabva ipapo ndikatarisa vamwe vese vakazotevera after tete vangu ndizvo zvaiitika hanzi ndikafunga kuti pamwe ndini ndega ndichaita new game plan hanzi takati taunganidza mhuri hanzi vanhu vagotondiudza kuti zvauda kuita izvi panapa pamusha zvatinoziva nezvekuti uyu haasi kuuya uyu dai tagara tisina kubika hanzi ndikaita nharo ndikati wangu anondida ari kuuya hanzi takambotanga tatarisa nguva hanzi vakwasha vaifanira kuya na1
Hanzi ndikaona imine chituwana vasati vashika. Ndikati pomo wacha mborunga runga vari pedo. Hanzi ndikaona tuza chaya. Hanzi zikaita 3, zikaita 4. Ndikaona zvato vira. Hanzi maziteta akabvaungana. Akati aude kuterera. Takaku uza. Kuti uyu. Tunaku pikira asikuya. Na nasa kazororwa nemo munari different. Chii changa chitaura nemutauri wekutanga. Changa kutaura ndeche kudai soba na vamwari. Pane zvunhu zvirikutevera from bloodline. Haizi nyaya yako. Inyaya yezvinhu zvakaitika kudhara. And zvikuramba zvichitevera mubloodline. Chakuda chii. Pakuda tsime renyasha. Zvakuda kuti uende pamberi pamwari. Kuti mwari kwedu. Takatopiwa senemu. Yekutaura kuti kuona vanhu vasingabudi madresi. Wadi wataura nana David. Zvekuti vana vavo kana vogadzirisa chema chababa. Chinenge cha multiplied. Zvekuti ndikagara pasi ndoshaya kuti Solomon. Vakadzi vese vaiita vekudii navo. I still try to imagine. Kuti ava ndikati gore one mwene achionekwa. At least once a day. Achiona mukadzi one. Gore rinopera ndakamirira kungozoonekwa pagore chitatu nababa. Saka I'm trying to understand how he made it happen. Vana vamwari. What is real is. There are things that run in bloodlines. Imaka garapasi mnozviziva. In yesteryears pane vanhu vakaita mukurumbira. Yezvinhu zvakawanda wanda. Vanhu izvezvo kataura masenemu acho. Vanenge vachingoti kwaningi here vekuzoba here. Kwaningi here vekuzouraya here. Kwaningi here vekumitisa vana vevanhu. Kwaningi here kwakuitwa sei. Izvezvi vanhu vachadi nevana vavo. Why? Because of things that run in bloodline. Aizi nyaya yako mwana wamwari. Asi zvakuda munhu anoziva kuti there is a God in heaven, a God that washes everything away. Chunhu chandinoda chekuti patinoenda into the Bible, David anozatora mukadzi waUria, awana kuti bedzi dzandakatamba hadziziridzo, anoenda pamberi pamwari. Onochema in the presence of God. Zvikanzi create in me a clean heart, O Lord, and renew a right spirit in me. David anoti akufa, machinda awana kuti paipa. Mambo miri wavo watonora. Vakaziva kuti kare kwavo mambo chunjave mutsa. Chi, vakati aiwa, tadita kuchagira mandara. Adzise mambo. Chatinoda chati David proves the point. That kune tsime renyasha. There is a God in heaven who is able to kill everything that is in your bloodline. Mwari okupa ropa renewal that flows from him. David anakubata mandara iyoyo. Akasvika pakufa David. That shows kuti mwari ukachema kwaari. Hazvina basa kuti ndiani akabata. Hazvina basa kuti zvaflow for how many generations. Iwo unokwanisa kumira. What is not with me? There is a stream. Pane tsime renyasha. Riri kuflowa muzuva ranhasi. Riri kutsvaga iwewe neni. Yes, you are the son of Levi atirambi. Yes, mune hasha kumba kwenyu atirambi. Munotozikanwa muraini kuti kana mamira zvina kumira zvakanaka. But chandinoda manje about the sons of Levi. Ndichekuti zvadaro mukaona during the journey of the children of Israel. Vanoonekwa vachimira. Vachimirira zvinhu zvamwari zvikuru. Vakazochuzwa to serve in the temple with the sons of Levi. Zvinoratidza kuti mwari wenyasha. Anoona zvinhu zvinorana through your bloodline. Still wants you to serve him. Pese paipaya patinozoona vana veIsrael vachifamba. Pachitika zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Each time when judgment had to be pronounced. Vanhu vaimira kutanga kumira kutinomirira Jehovha. With the sons of Levi. They were the Levites. Vanga vasingaiti zvinhu zvisina basa when it comes to the things of God. God was able to turn their anger from being anger of slaying an army to being anger yekusada kuona zvinhu zvisina basa pazvinhu zvaJehovah. God can turn whatever runs through your bloodline into the correct thing. Handi pana Exodus chapter 32 verse 32. Tisangane nemumwe muchinda of the tribe of Levi. Timuone kuti akamboita sei. Mirende kupei a brief background. Murume uyu ndiye kuti anzi naMwari. Taura nedombo nekuda kwehasha karirova. Mukaona murume uyu achitanga kufamba ne the children of Israel. Anga nehasha dzimwe dzisina kumira zvakanaka. But here in Exodus chapter 32, mukaona munobva maona kuti idi pane tsime renyasha. Handi pana Exodus chapter 32 verse 32 mberenga chabva tiverengera. Zvinodai muchivakanganira henyu zviri zvavo. Asi kana musingadi henyu ndidzimei pabhuku yenyu yamakanyora.
Moses anoti vana veIsrael vatadza the building of the golden calf. Anobvaudza Mwari kuti Mwari kana musingasadi zvekudila nevanhu ava. Ndokumbirawo henyu kuti mubve madzima zita rangu mubhuku reupenyu. Munozati nanhasi ndinokona kunzwisisa the transformation. But what I know is that when God mukafamba naMwari pane zvinoitika. Ndokumbirawo mwana waMwari muzuva ranhasi. Tarisa kwaunobva mwanasikana. Kamufambiro kwaukuita uku kuti kanyatsotarisa kwaakabva uku. Hazi madziteti ako akambofambira achiita zvaukuita izvi. Pamwe pacho unobva wanzwa vanhu vachitaura kuti vanati here vane mbiri yekuti chii. Asi ndokumbirawo kukudza kuti you can change all that. Be the difference that you want to see. Pane tsime nyasha randaizokudza nezvayo. There is a God that is able to turn a David into a man. Nokuti kana Bible richitaura rinoti the man after God's heart. There is a God that is able to turn the Levites into people. Nokuti kana Bible richitaura vanoona vanhu vakarurama. Ndokumbirawo nhasi muzuva ranhasi mwana waMwari kuti ungotarisa kwaunobva uye pamberi paMwari. Kuti Mwari, this is where I come from. Do not flow on bloodline. Vamwe vacho chero tikavaparume vakanaka sei. Haizi problem yemurume mhai. I problem yekwamunobva. Asi muzuva ranhasi can I tell you that God is not blind to all those things. He is able to change. God is a game changer, mwana waMwari. Vekuti paunozotarisa unoti taisimbo. Asi taku. Pane tsime rengoni. Riripo muzuva ranhasi. Pane tsime rengoni. Riri kutsvaga iwe neni. Kuti uye titi Mwari tiri pano. Mwari tirangarirei. Izvi hazvisi zvangu izvi Jehovha asi zvinoti kana zvandibata. Ndinongozopepuka Mwari tapedza. Jehovha ndirangarirei. Handitozvidiwo Mwari. Strengthen me, O Lord. May I start afresh with you, God. May my name be different, Mwari. Kana vanotevera generations chizoziva. Vachaziva kuti pana mbuya vedu vainzi vakati. Kwete nezvinhu zvakaipa. Asi nenyaya yekuita zvinhu zvakanaka zvinokudza zita renyu. Ngatinamate. Kuna Mwari akatendeka Jehovha wangu mutsvene. You know us by name, Heavenly Father. Munoziva patadonha Mwari tikasanzwisisa. Jehovha tauya pamberi penyu. You know what flows through our bloodline, O Heavenly Father. Mwari tokumbira kuti muzvichinje muzuva ranhasi. We want to start afresh, Lord. We want kuti kana mazita oitaurwa Jehovha, tinzi men and women after God's heart. May we stand, Heavenly Father, for what is right. May your name be praised, Heavenly Father, by future generations. Because tinge takarisimudzira. Jehovha musatisiye takadaro nekuti muri Mwari wenyasha. Jehovha munoramba muchishedzera pana Isaiah chapter 1 verse 18. Mwari tauya, Almighty God, Heavenly Father. Make us as white as snow because you are God. In Jesus' name we pray. Amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May his countenance shine upon you. Tenda.
Peace.